What sort of position? And it's you know when I go here, but I go my challenge with you. This was your last day. How would you worship me? Take all the glory, all the glory. Goverani nemimbiri Baba atina chikwere chekupiwa mbiri Baba, we are just mere earthen vessels. Baba, tiri hari dzevu tinopwanyika any minute. Yemi muumbi ndimi muridzi wembiri yakanga iri yenyu, yagara iri yenyu, tinongodzosera kwamuri. Tiregererei Mwari patinokupai rumbidzo nemiromo, moyo yedu iri kure nemi. Asi tinoshuvira Mwari to give you all the glory kubva kutsi kwemwoyo. Tidzidzisei Baba savana Mozisi, savana Dhavhidha vaikupai glory nemoyo wose Mwari. Torai henyu rumbidzo Mwari, vana venyu taungana paShilo Worship Arena. Tendera makatikakira munguva yedu mumwaka edu, iri nhau yezita renyu ranzi rakanaka in the excellent name. We thank you Lord, matiunganidza vakuru nevadiki Baba nokuda kweshoko renyu Mwari. Chiri parurai mweya mutsvene sokutakura kwamakaita varume nevakadzi vekare Baba vakataura sekunzwa kwavaita kubva kuna Mwari. Baba, ndinotsika hunhu hwangu, ndinotsika my emotions, zvese zviri irrelevant, zvisina maturo Mwari. Baba, ndinoisa kure. Ndinoti imi mweya mutsvene, be that driver Baba, to drive this week, to drive next week, to drive every day of our life. Baba, makanaka Mwari, makatendeka Baba, tichingonzwa nhau yeCovid basi Mwari tiri vapenyu Baba, takakwana hwai dzenyu dzepaCity of Champions Assembly, kunyange dzeEACI nemuviri wenyu tenzi. Makaita yenyu neruchengeto, masvita muri kutichengeta. Pfuurirai mberi Mwari, take all the glory. Nyenge yaMwari makagara kurudyi rwaBaba, rumbidzwai nekusingaperi muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Thank you so much, praise team. Thank you so much. Varikuridza, thank you so much. Mari vakuitire zvakanaka. Welcome to our second service of the day. Toda kutenda Mwari kunyangwe nekusimudzirwa kubva pa50 kuuya pa100. Tikuramba tichiinterceda kuti tichanzi full time, tonzi vana ngavauye. Tongoramba tichizvichengetedza. Hallelujah. Chanoramba tichingotsimbidzira nechekuti hutano kana kuti mastandards ehutano ari kukurudzirwa tisazoachinje nekuti tapfuura mwaka wakadai. But ngatirambe tiri smart, ngatirambe tiri elegant, ngatirambe tiri up to date. Hallelujah. Kunyange kumahotsiriro Mwari vakatiita zvakanaka, takabatsirikana ndiri mumwe aingohotsira zvecompetition, but Mwari vakatiitira zvakanaka, takuhotsira zvine dignity. Hallelujah. Ita kuti dignity, ita kuti dignity. Zvakanaka kuseka muimba yaMwari, mwatadza kuseka papraise apa, so at least you can now smile. Hallelujah. Thank you so much. We finance, ushering, my deacon, my elders, we logistics, we health. Vese vari kubata ushumiri unokatyamadza. I love you by the love of God. Mwari vakupfuudzire mberi, simba reujaha, simba reumhandara, for the sake of his kingdom. Hallelujah. Ndinomboresa vanagogo vese. Ndainakidzwa ndichiti service ino ndiyo yana vanagogo vese vanenge varimo. So I'm happy to be with you. Vanagogo, Mwari vakuitire zvakanaka. We take that anointing and grace
to grow to see ava vazukuru nemichato yavo. Ameni. Tivaomberere maoko muzita raJesu. Mangwanani ano Mwari vari mubatsirita kuti tipinde mushoko raMwari. Tiri mu part 7 yeseries yedu walking in godly knowledge, understanding and wisdom. Ndichikarira kuti part 6 takaita tose pa WhatsApp. Timoweve maoko vari pa WhatsApp. Vari kugonerwa naMwari, vari pa WhatsApp unyasa kusimudzisa to right. Zvoreva kuti avo vane maoko akadzikiswa kana uri museo group rake, please share now. I understand panitapanisango na maimarizo hapo, you can share notes, right? Moshare ma notes, ndo ma notes akauya. Ndaitaura mu first service ndikati chichuiro changu kuti pachanzi izo social distance yari reduced. Ma cell groups atange kudzidzisana ndima idzodzo. Ndofunga i one page ine zvikamu zvitatu zvandiri kutenda kuti zvinobatsira dunga munhu, zvinobatsira waniso chaiyo, zvinobatsira mhuri, zvinobatsira weukama, zvinobatsira cell group, zvinobatsira kereke, zvinobatsira muviri waKristo. So manotsiwa wetisarase kana tiine ma laptop kana ma computer tichengete ipapo. One day I will just ask my cell group leaders, ngatidzidzise, ngatipfurire mberi. Knowledge, understanding and wisdom hatikwanisi kuti tapedza, because chese chingaitwa chinoda wisdom. Tingaita zvipo tinoda wisdom, tikadzidza tinoda wisdom, tikaroorwa tinoda wisdom, tikaita mari tinoda wisdom. Bible rinoti a fool with his money they shall perish. So wisdom is needed. Tingangoti series taguma hedu pa calendar redu rekudzidzisana, but it's ever needed. Do you know kuti kutomira kuita MC it needs wisdom? Yes. Hallelujah. Wisdom kuziya zvekutaura, pekutaurira, newe kutaura, nepekunyarara, nepekutaura. Zvinonetsa. Bvunzai ndini mufundisi. Takapinda muchifundisi tichibhebhenenge, tine ma certificates tikati todhenei mangwana chaiwo. Tazomo takazoona kuti 2 years ishoma. Dai tatodhenwa kana after 10 years, because there is a lot of wisdom application. Haisi nawe kungoti ndiri kuziya ungoya ungotaura, unoziya matauriro wekutaurira, pekunyarara nepekutaura. Wisdom. Hallelujah. So today we are in part 7. Zvikuri vati pane part yakatopfuura. Ende kutofunda kwacho. Handi tinofunda online. Pa UNISA tinoita ma degree online. Tichito graduate. So kana nyika ichiita izvozvo kereke ingasara. Takatopfuura part 6. Zvatorovesa umwe munhu hana wandirikuona. Takatopfuura. Hallelujah. It's a summary of what we have been talking about. It's very strong because ukadziparidzawo unongoparidzawo 2 mavhesi momo. Wisdom. Hallelujah. Let's go to the Bible. Matthew 16 verse 26. Matthew 16 verse 26. I shall read. I want to welcome our worldwide viewers, our worldwide listeners. Thank you so much. You are not supporting me. You are not supporting our assembly. You are not supporting our denomination. You are supporting one name. Obey his word and continue to share the good news wherever you are. Africa, Europe, Canada, whichever continent you are or island, we love you by the love of the cross. Amen. Matthew 16 verse 26. Musoro yenyaya uripono kutevera Jesu, following Jesus. Mamwe maBhayibheri anotizwa the cost of discipleship. Mini kuti pakutova mudisciple, pakuva muteveri wa Jesu, there's a cost. Hallelujah. Itakuti a cost. Itakuti a cost. I want to welcome Baba Vavopinda Wevaimoko. Thank you so much for coming. With my brother with my spectacles. Just wave. Light in complexion. Thank you so much for coming. We will hear your fuller names after the Nagotiko Fabetese. So there's a cost in discipleship. I want to tell you, kazhinji tinotaura nekudzidzisana kuti Chikristo is full of
everything's free. It's very true. We received salvation free of charge. But there's a cost. Why is there a cost? Why is there a cost? Because chinosevwa kana chinoitwa chinoponeswa panotendeuka munhu mweya wake. Nyama iyi yamuri kuona iyi ndiri mutsvuku handiti ndakareba handiti ka ndiri murume. Nyama iyo iyi haisevhiwiba. Vatesaloniika vanotidzidzisa kuti ichazosevhiwa pachauya Jesu. Panozizvo pakubwaira kweziso tichashanduka, mukubwaira kweziso tichashanduka. Ishe Jesu vari pedyo kuuya rimwe ramazuva, iye paanouya kuzotora vanhu vake. Paanouya kuzotora vanhu vake, paari kuuya kuzotora vanhu vake Jesu, ndo panoshandurwa this container, emhei iyi, tende iyi, hovhorosi iyi. So patakagara dai tandiri muchitoro chimwe ndibai mukana tomuti dai idei yanga iri kambani inonzi Keynes. Magariro etakaita kubva kwandiri ndaidai ndiri baked beans, umaidai ari tomato, umaidai ari peas, umaidai zvingori zvimakontena. So mwiri yedu iri totiti mutsvuku murefu mukobvu akaonda macontainers. Are we together? So this body now inofanira vakorinde vanodaro kuti ngairovedzerwe. I must beat my body. Body inofanira kubitwa because kune vanotaura kuti no, mufundisi uyu haaparidzi nyasha, anoramba achiparidza maworks. No, nyasha dziri pamweya. Zvese zvatakatadza emotionally zviri mumwoyo zviri pai patakatendeuka, it was a new page. But this flesh man, for example, mundiregerere working wakatendeuka, but une mwana wako asiri kuchengetwa nababa vake. Wakatendeuka, baba wako waregerera emotionally, hausina kuita keri tendai mumwoyo wako, tendai wakamubvisa. But paunomuona nyama inokutaurira something. Akakuti horo unoda kunga uchiisa maoko ako muhomwe, ndo pari kuzizo work out your salvation with fear and trembling. Amen. Amen. But mabona makristo anochinja rodi aona umwe munhu. Yes. Makristo chaanotara nendini. I was done speaking. Makristo anozvidana akasangana nomwe munhu unongozwa tsamwa chiri kuti mwe. Ovati unoza kuchifamba naye unomona pamusoro iwati kudhuma wakutodzoka. Ndo pari kuzine shoko raMwari, work that body, beat it. Ndo panotaurwa paya ndiDhavhidha zvikazi isai kunyange matomu pamuromo wangu kuti ndisataura zvisina basa. Are you learning something? So Jesus ari kuti cost. Munoziva chinozi cost, amene ndimshona ndoti chiti ndochiko cost ashona inoti cost ndochiko. Mutengo. So there is a cost to discipleship. Then Jesus is now coming by verse 26 here today. Zvikazi nokuti munhu achabatsirwa neiko kana awana nyika yose akarasikirwa neupenyu hwake. Church, now you're walking in godly knowledge, understanding, and wisdom. So Jesus saying, what shall it help you when you gain the whole world and you lose your soul? Wonderful. Right. Right. So Jesus was trying to say, pauri kuwina nyika uchiti inini ndirimo munyika, there is a cost. Ndikasvika matiemu ndichida mineral water, tomoti mutengesa mineral water amai. Ndikasvika matiemu ndikati ndikuda mineral water, will I be given? Will I be given? Iwe, give me mineral water, will I be given? There is a cost. Current. This is the cost. Don't tell God. If I give her, she gives me, then I drink. So Jesus ari kuti zobatsirei kuti munhu
ahwine nyika achirasikirwa nomweya. Zviri kureva kuti in the realm, mumhepo mudenga umu, there are atinoti ma-spiritual transactions. Ma-transactions aya haasiri ekuti munhu anozvitengesa zvaya zvanoita ma-slaves zvokubva aenda, but unokwanisa kutengesa moyo wako God iri muchechi. Unokwanisa kutengesa nyuso uri muchechi wakagara, vanhu vanoti tiri teshe, tauya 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 nemoyo yeduwo, tauya tauya tauya. Ihapo wauya bodi Jeremiah obva ndotsika yenyu yekungoti Mwari Mwari nomuromo, moyo soul yenyu isipo. Nemhaka yai soul was transacted in a certain transaction. It's why Revelation 18:13. Revelation 18. Saka knowledge and understanding inotibatsira kuti mweya yedu itengese kuna Jesu. Aiwe iverengere kuti munhu wairenge when I read Revelation 18 verse 11 and verse 18. Quick. Verse 11. And the merchants of the earth will weep and mourn over you, for no one buys their merchandise anymore. Verse 18. And cinnamon and incense, fragrant oil, and frankincense, wine and oil, fine flour and wheat, cattle and sheep, horses and chariots, and bodies and souls of men. It's why I'm one of us on top. Revelation. Babylon. Babylon is a satanic system. Yanga ina wana Pharaoh na wana Jezebel. Babylonian system is system inopikisana na Kristo, Antichrist. So pari kuzizwa ngirozi paino yako parata the Antichrist movement. Kune vanhu vaiita merchandise, vaiita ma-transaction nenyika, vaitengesa zvinhu zvozvatorwa cinnamon, frankincense, flour, wheat, oil. But I'm surprised that this kingdom of darkness uses to trade in souls of men. Hands na King James Version. And the slaves. And the slaves, Paul, Romans chapter 6. Makanda were slaves of sin. But now by Christ you have become slaves of righteousness. Yeah. So Babylonian system, Antichrist system, in a system you get trade, merchandise, and not my commodities. Kutoti so ye munu, it's a commodity. I'm saying the members were not their music Western side. Because if they music industry, they sell their soul to the devil. Aribana ba pia mukua. Uma yake yakafana na mai wake, zakafana na mai wake, but the soul yake is no longer to God, sold to the devil. Are you with me, someone? Yeah. So kunamata musamozone nje ma spiritual transaction, ane ma credit ne ma debit, ane mari. Those are what Jesus was. Jesus was. Acts 20 verse 28. Paul achinyora achi Baba Idzama elders eba Ephesus. Anotizo my overseers, being conscious of the flock which was purchased by Jesus. Yes. Which means Jesus, Maria Mama. Which means Maria. Ukaweringa 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Hatina kutemba nezvinora silivera kana ndarama. Jesu ari pamuchinjiko haana kutishandisira mari, akashandisa ropa rake. So actually Jesus, when he died by the cross, akaita transaction, he bought us. Yeah, that is now revelation yet. The devil system yake, but one traders, yes, including souls of men. So our souls can be sold to the devil if we don't have knowledge, understanding, and wisdom. It's plain, it's there in the Bible. Those are Jesus and we are going to meet you. What are we in? Right? We now want to go. We are together now. I'm seeing. Thank you, Jesus. Matthew now 16 is when Jesus on it.
It's white. This thing. Matthew 16:26. For what is a man profit if he shall gain the whole world? So it means kuti Jesu ari kutotsanangura kuti profit yaunowana pakutengesa so yako uchihwina nyika chii? Pamberi pacho vati, what shall man exchange for the price of his soul? So pamuchinji kwa Jesu akatitenga, takatengwa neropa raIshe, tawa wenyu chose. 1 Corinthians 6:20. Oh, glorify God, honor God with your body, for you were bought. Wachizona wakagara ndichizona ndakamira handisiri manga kana ndiri pashelf ndiri commodity isina price. Only the blood bought me. So the devil is also buying souls of people, busy right now. Those are about Babylon. But we are not traders, but including bodies and souls of people. Those are more than matatu kuvaba, kuvamanza, matatu, kushuka pasipe choka. Akasela body yake to the devil. Plus soul yake ana matimwari again sold to the devil. So Jesus is coming out. Zvikazi zvobatsirei, and chatinoziva hakuna munhu anoda kuita business isina profit. Ukatenga chinhu chako $2 kuZambia, unochitengesa $3 kuZimbabwe. Dollar is profit. So Jesus is saying, kunaka hazvo, but ukatengesa mweya wako kunyika ilosi. Imi chimbafula news. Munozwa ivo vanoita unotefenyura mimhanzi kuti kunyange ari kunyika kupi akatefenyura one single inotengesa billion of copies. Do you think it's normal? Alright, batereke ngatende kusport. Kune maplayer ekuti nemwana ane 3 years unoziya zita rake, asi baba iba next door hanobazivi kuti anozana. Do you think it's normal? These are people who have sold their soul to the devil, and the marketing agents and advertising is not by them, it is by himself. Pakauya mutambo waitambwa navanakanda bongo wakaita virus, it was COVID of that time. Every muchato waingozva vanhu vakuita COVID izvozvo. Munozviziva, musaitoka munobva kudenga pa, munobva pasi pano zvaiitika. Because makrista aitoka anobva kudenga anobva kutaura zviro zvawasotawambozwa. Munhu aitotaura kuti isa iyoyo yeDRC, it was a virus. Nezvaasi kuzwa kuti zvinorevei, munhu aingotamba mainikita kudai kubhecherwa mari vasikabvi pasitekeni. Vakoya muchechi vanomira kuti twi kutonga mugamu, kutonga vari kuona vanhu varupiswa. Ngaparire nyika vanojamba like a 16-year-old. They have sold their soul to the devil. What is a soul? Do you know the soul? Muchirungu vanoti it's a constituent. A composition here, heart, mind, pfungwa, my emotions, memory, zvatinotondera nekurangana, my dreams, my vision. Musondo munozi persona, personality. Inini chakanditakura chidemechi. Dai so yangu yaibva mukaisa muna mai mukwa. Munokotora kuti mai ava vanotaura kunga baba mukwa, vanoita kunga baba mukwa, vachitaura zvababa mukwa, but asi baba mukwa ndi mai mukwa. Because imini munoidentify munhu nechideme, but Mwari identify munhu nechideme, anoidentify munhu nesoul. That's why Jesus is interested with your soul. Devil is interested with your soul. Amen. Hallelujah. Matimamona mwana wani msikazi wetu kamteresa somushoti kamwana akanizwe kakaita msikazi wetu inomunyaya umbodi because msikazi wetu nakutwa nemajaindi but kari zvekari kwa katepe mjoza kari ite msikazi no haisi problem ye body i problem ye soul.
tichidzinga shavi hatidzingi shavi munzeve tinodzinga shavi musoro kuti munokuenda pausvika pambazukisa manda hanzi desire chinozi desire chitokwadoko appetite dzaidzatoti mari makozi vanhu vakasvika kuna ari kundoda mubora unomutengera chikeni agoiya akopedza ugomutengera nandos agoiya akopedza achipedza unoti asi mwoyo wangu anoti dumbu raguta bati moyo which means iwo bori kufunga kuti waguta uri kutarisa deme iye so haisati yaguta ukamutengera after all the struggle woyada umbora anokuita musuwe one but muneshuwa nebhizi yamandipinza chii chaitika zvaida kurejesta kudesire nekupassion kuti zvaida so kana munhu aine chinhu chaari kuita hatinetsani nekumurowa tiri kurowa deme tinoda kutaura nesoul. We speak to that soul. Ivi unozati kune vamwe vekuti ari murowa muchechi murowa anonga ari kumba izvi ari kubhizi kupolisha anoshaisa mudhasta vanopera service anonga atopeda which means soul has been bought by the devil. Iye ideme ratiri kuona nosokochiona kuti pakaita amberi unobatika so hapo kana vanhu ngatisunga iye anogumisira kusimuka apo kuarairwa. Are we understanding? So Jesus says, what shall the prophet? Now, the good news, church ya Jesu. And maybe 2 Timothy 3:16. Yes. Transactions ziriko. Zatevo, zine loss after loss. John 10:10 of Adaro. But he came to kill, steal, and destroy. But Jesus came to give life. Right, Andy? 2 Timothy 3:16. Right, that's what is the loss. As none ever says. That is something. Now, all scripture, all scripture, which means the whole of this book, is profitable. Right? That's what is the loss. Fine. But that would have profit. That our profit in life can be obtained through the word of God. Ama zangani zori ndangaro zetu. Ndo pamono kuti tichitaura kuti Bible ngalitengwe. Zvinotonga zvinorema. Haisi nawe hausitombo iwe wega uri fight iwe. Because iye ari kuzviziva kuti if you get this you profit. If you only get the word of God, you are deemed to profit. For example, kusina mvura yakana yakachena. Then somebody happens who are unemployed. Mune anaita mari. But anotengesa chinhu chiri scarce. Anomeka profit. So the easiest way in the kingdom ya Jesu to make profit kutanga nasi is to make sure we read all scripture. As long as all apostles, as long as all prophets, as long as all denominations, as long as all assemblies, as long as all overseers, and all scripture. So that the devil now comes and says, kuchechi kwedu tino, isusu kwedu tino, all scripture. Zamani noita nezvemusikaitita zvitwa, but all scripture is profitable. Church knows is profitable. Number one way to know profitable is advantageous. Scripture yes, Bible yes, word of God, Biblia, whatever word raungataura, shoko, Old Testament to New Testament, yes, is advantageous. In advantage. But when knowledge, understanding and wisdom, where would you sit? But the word of God is advantageous. Vanokambona tennis. Vakambona tennis. Pane pavanosvika kuti vanhu vakaita draw. Vanonzwa mujuice. Kwete juice wekumwa. DEUCA. Right? Juice inyaya yekuti ya draw. Munhu akaisa point all of us advantage. Akaisa futi chipiri asati adzoserwa anozabva wina game. So
paunofunga kuti uri drop nasatani pakudika nokandwa shoko ayapapuludeka bamba kabuinda rumike indi bana bosmeibarakanda bana kukandwa shoko ndosaka Jesu achiti ukaona challenge idraw newe ukaona Goliath idraw newe but speak a word ndosaka Goliath atakisana na David chakaita kati uruya same anokutara shoko mwari wako abatsiri yakati no problem tiri pa juice advantage in the name of Jesus. You are going down today. I don't care. Une 40 years uchiridzira vanhu. Today musoro wako shiritsedeka, mwiri wako mukatsedeka. Shoko iya advantage. Ndosaka michona izvo zvane 7 weeks zvichitaura. Anhu ana mabhaibheri. Unofunga kuti zviri normal usatenga bhaibheri ihono. Unotora nhasi kuri pahono. And when I put down that people advantage all of that. First Thessalonians 2:11. We are not ignorant of his devices, of his schemes, of his plans. We are not ignorant. We know how he fights. When the devil fights unfair, he makes sure with Christ and a Bible in our way. Yes. Then I better about to react. You go better. Who compare the machine spell of faith? Compare. Hapana rabuno tamba. Because who would have David? Well, I told you come alone. So what have I done? I got it. Numbi, the good one out. Didn't take Ephesians chapter 6. And they told him back at trying to remember. And you take words, no cheese Iowa. So I was really in the spirit. Didn't you know the sword of the spirit? I'm excited here. This is the advantage of the word. This is the way. It's profitable. Remember, the only one profitable is benefits. The word of God benefits us. When it benefits us, those are Jesus added one. I'm sorry. Hey, chitama chombo, wite chimba basi shamani, zakanyorwa zvichi. Hey, yo kanokadona, iruso atidaro, atizimwa. Lero iwe kanichiswa, vakutonza. Zvazuya ukona nyika yese. Nemambo nemari dzemo, zveBhabhiloni zviya zvatawo zvezvo ndozvaita. Unolika kwezvikuita. But because the Babylonian kingdom, this earth belongs to him. By reason of kudona kwata. That's why you notice 2 Corinthians 4:4. You know, the God of this world, Jim, he has blinded the minds of the unbelievers, not to see the glorious light of the gospel. That's why I have been given. Sasa nakakuondia. Mundu nani na Adam. Dominion inotoka rini? Inotoka kana tangu na Kristo. Tikati konyo makonjemjei makakwamba njema. Ndoza kwetona kuna Moses. Banoda kuona glory ya Mwari. Anotoziziwa kuti kune mutemo wekuti wese akabiriwa naAdamu ane chitadzo. Zvikazi handioneki, ndinooneka pakatsemurwa. Pinda mudongo vapinda vaona Mwari. Mira. Tabanekere vya wako. Zvikazi. Tabanekere vya wako. Amanga musikapindi ku Hall of Holies. Now kete barakatsemuka. Zvikazi makupinda Hall of Holies. Saka kete ndakatsemuka nderi. Baraka bakarozwa pamuchinjikwa dombora. Katsemurwa. Handiriari yabare kuna Exodo. Pamuchinjikwa. Saka paunoti kodiyo muna Jesu, you can see God. Unozoona kupi mushoko. Saka kana usikazivi shoko, unoramba uneti Kristo chekuteera vamwe. Tisina mari zauti. Unopedza machechi hasovi chino. Chinozova chino ishoko. Amen. Do you know I can speak this word? Umamnaru Canada right now, andoriteerera akaitwa zvakanaka. Isusu tiri panapa tisikariva. Amazi. Akasatodaro ndikasinobaridza futi. Unopinda ipa unokira pachena. Next week munauya. Next week morning unokira pachena. Haisi ndau yokira pachena. Read the word. Amen. Remember, wait. Remember your profit. Some gain. We gain. So now, if the word of God gives us profit,
What is the profit now? Knowledge, understanding, wisdom. Number one. As is profitable. Peter say. For doctrine. Number one, doctrine. It's a doctrine. It's a doctrine. Do you know the doctrine vadikani? It's teaching. Daga, you need to know why I'm feeling you go. This is what I'm going to Christ. You want to doctrine. Doctrine, not. Doctrine, not. So what about teaching? Kana utileni. Zatoziya munyika munhu akaita learn anoita graduate because aita learn knowledge, aita learn understanding, aita learn wisdom. After 3 years, 4 years, 2 years, 1 year, ano graduate because adzidza. Saka shoko rangu rinoti pa graduation, if we are able to read and understand. Saka munaweza kuona kuti handi ndauye dhuma pamuchechi ndanoona nawo muchasangana nawo kune 21 days ndatomo urikuenda gomo here ndatomo kune ifuni wemutsando ndatomo haisi kuti nawe kungojoina makondembei makazomakatereva hanzi usangojoine magrupu muchifuko mune minada uri muchitoko. Yes. ndakatora umoro ndikadivika tapedza kuda zvatokita tinopwanya grupu iri kuzi kunongoti umweni grupu 10 mukuwa fire for fire, mukuwa power versus power. Magrupa change mange hada hii asana fire for fire. Amen. Adio na uyachoka rena shoko let the word. Yes. Nine. Abana ameni baba. Muna no sema bandu ekuzwa service yake ali magrupu 10. Water for water. Marine under my feet. Mother cry, oh. My marriage is mine. Mambo iringa shoko iri. Aingotangi ni kuwa mine ba. Viringa ishoko. Yes. Maketenga. Pamuka Genesis 2:24 inochabata nichwa. Na mwari chabanya maimwete. Innocent. Wherever you are not just a body, you are a spirit. Hebrews 12 verse 9. So Godamari no Tarakuti. Do not know the father of all spirits. Anyone who must spirits. So I can make come from the small house, not the way noise. Kana kupisa chitangwena. Do not know it's a prayer because innocent is a spirit. He is the father of spirits. Baba customer musamboite zvekuchikaura shandisa mushonga muri penyu babe. Mirai muti Baba God. You are the father of all spirits in Manika. You know where my customer is. Right now, by the technology of the name of Jesus, wherever my customer is, I call it you. Come. Come in the name of Jesus. Come now. Do you know what my Christ got capacity? You could die Zaman, but you don't know what it is. Can I help you support again? See the problem. No matter than prayer. God, when Baba when we are. I didn't know about the company in Kukwero, but I can call the company in Kukwero right now. Think of it one technology phone. You don't need to go to Canada. You just need some airwaves. I wouldn't be in Canada. Unaona chifoni chinobata masaisai. Unaona soko ti. Usiwe hello Canada not hello. Imi zafa basai mumwe. The same technology no from sama saisai. Could na iwe in seconds. Do the same technology no send some prayer. Could pauno na mata no pito ipa. Because kana manu hadi send sama saisai. Could ba tawe pa meche. No kwasa send some same saisai. Could tawe na baba leno. Neko timani makana na rimbo. Sonti ya no twatende ukaimbepo. Audi bati na kuri diribepo. Kusia soko. Rime profit. Kupidwa ne vanhu technology.
So still iri kutoona so. Ndikati come out anodonha ari kwako. Iyo ndokunombira kuti ndinotendako. Ndakazoti vari kumukwasine. Vari kwadhotanzawo. Ndakuendako 3 days. Ndiriko. I want to get my things. You can get them from the book. Kuti Mwari makanyora apa. Yes. Mwari vene kuniso mzeni. Elisha unotakirwa hafa. Ndoti munoti munhu ispirit. Anotakirwa akafa. Bhodhi yafa, demi rafa. Anointing haigari mudemi. Nemhaka iyi. Because panoiswa demi rakafa, bongata rimwe rakafa. Rakafa rinomuka. Saka iwo anointing dai vagara bhodhi yanga isikafi. But anointing yaigara musoro. So it could touch the other soul. You wakafa. Wakumsudza. Bhodhi yainge vhesa rayakafa. But watuwa na Elijah wakamuka. These are spiritual things. Ndipo kutaura imwe nyaya. I know kuti takamboi tinombodai because vanhu vanokwenda pana Jesu. That's what it works by. If you have a photo of somebody, you can pray because people are spirits. Yeah. People are spirits. You can pray for your husband touching shit yake. With Baba, this spirit, take a shit. Wherever it is, I combat the fire. Chaos, ulala, pupa, magama kupira the porridge. Are you seeing how the word of God is profit? Very good by knowledge, understanding a show and wisdom for learning. Number 2 is very important for reproof. What is reproof? Conviction. What is conviction? Evidence. And then Hebrews 11:1. I want to go very fast. I want to finish now. Hebrews 11 verse 1. Can someone read? That is because you because I'm going to 11 verse 1. Faith. Zvinokutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Faith ndio chisimbiso. Rusimbiso. The English is not faith is what? Substance. Remember not substance. Substance. Being sure. So faith is a substance. It's not good to shoko ramwari rakanaka because rinotipa reproof, rinotipa conviction, rinotipa substance. Munoziva munhu akaenda kucourt akasa pakashayikwa evidence anokwanisa kuenda kujail kana kubuda achienda kumba because pashayika conviction. Saka shoko ramwari basa raro. Romans 10 verse 10. I want you to see these things. Romans 10 verse 10. Andy. Romans 10 verse 10. Andy. Anyone? Yes. Romans 10 verse 17. Naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raKristu. Mirai. Faith cometh by hearing, and hearing the word of God. And the word of God is profitable for faith. Because this faith does not come alone. It comes. It means you can't reach faith. So you need to listen to the word. Profit your word, it takes you, catapults you. Unaita inonzi air weight line. Na yange rinjege tendu kuti air weight. Air weight inokuburuza kusvika panoti faith. Chinokuburuza kuti uite faith is the word of God. Ndio profit yesho. Saka kana usina faith, read the word. Are you seeing? Mufundisi mazwangu zviri kuitika zviri kundipedza faith. Zvagama vhesi. Unoona kazhinji zvakakupa mavhesi. Iye zvinoiti spiritual prescription. I'm a doctor of in the spirit. Nokupa spiritual prescription. Ganga ushora masymptoms avo. Ndiri kunyora chi? Medication. No mandakupa. Ndinokutaurira mazvimai kuti ndichaona change
kana ukaenda kuoverenga ukaita mazuva ndikashaya change it means kuti hauna kumboerenga kana kuti waverenga usinganzwisisi. Belief yatinayo munhu akazori kuenda kwadokta mukuru belief yainayo dokta apa dokta ndikarara dokta amukubati they are very tempting. Wabhadhara 20 years iwo vana vauya mahara enda udoteerera futi. I feel the anointing already. Unenge chitaura chichema kana vakadzi pese pese chikudai chitarisa iwe unofonda pedza uchakubaya jekiseni vanga muti can you please visit the pharmacy and buy this, come after 7 days. Iwewe because une faith kuti ndikakuswa kwadokta zvaita but ukauya kuchechi hauna faith unobatwa musoro. But tiri kutongera mavhisi apa tiri kutopuka prescription waenda utarisa situation wo I have come back with the prescription. Oh, you migraine, headache, water, flu, fever, and stuff. By the anointing of paracetamol, get out. I don't know what to get this number. Unos mama yoga gara. When you say radok, I didn't know mom show. But I don't know. Could you not look? I didn't know where to go face. Because nyama inonarabiswa neshoko look for we are sustained by the weight which proceeded from time out, but the spirit wants the weight. One is amchai mudumamu chukuru muruda shwama, but the spirit made wanaka father of spirits muruda shoko ndoza vachononi kana ukasamba shoko Monday zvenge zvakafaya wangofanira futi Sunday mani mangwana nochimukaona matinonge chimweya tichiuziswa but chinotishamisa noya polish chinoshamisa mangwana newegega unoya polish hazi because inozi breaking fasting akanaka ndida kuti ndimutse nyama isimbe asi auye nechishoko kuti umutse mweya kune chinozi chimutsa mweya Toka vesi ke kuma fofo. Toka ke magwa. Nani baba. Mangba. Nani baba we. Mangba. Nani baba. I feel you going to hear. Mangwa. Oh nani baba. What's the name night? Mama sina chipo mangwa. Ani baba. Shiporo kubete mata. Mangwa shiba shaba kotoba kataba. Mangwa nani baba we. Ona mangwa toka serafita kambikako toka munga toka sioka pori chikatetete mangwa toka hot cup of tea toka lemon water mangwa nani baba ona ma shimchan chancho kintin tomai katan sebros me pratata rika mosoto shimchoi kipipata feed your soul matete feed your soul. How particular we are with our breakfast. Medicine, I'm sorry to say. I'm so sorry. Medicine, you know what? To have an alert mind, you need breakfast. And if I never read a school, was not breakfast. They perform less, but never have breakfast. Your Holy Spirit, Urugu na make for look for. Hauna rami neshwa machete. Hauna rami nesena vita. Spirit menu anozoita downcast kuti nhasi ndaswera ndabwekana wanga hambo yapolije. Munoziva pane pamwe paunopinda. I'm sorry to say this is I mean it's not pride, it's not Bible. Kune knows the gift of tongues. Pane pamwe paunorova kana 1 hour chirova matongues. Mushiya kuti zvimbofamba sei. Unozoona timetable zona chimwe chimwe okay. So continue. Because Romans 8:26 you know hatigoni tega kunamata. But iye ane madzidzisiro akuita pamunamata. So bono chonotora ndimi chinoputika kutaura. Bono zvakuda kuimba kambo usade kuita ladish English sing that song. Shine to be kicked out. Pane bono zvakuda dropa na Jesu. Iwe ukusona abakuti abekuti mission mazama mara arikuti amba abukutenda sukeba. So that it happens to you. It happens to you.
That's the power of Jesus. It happens to her. I don't insist on my songs, but sometimes God will be singing to your spirit. But it's almost almost it is not sitting and little driver. But much of what go better, go so kataba. See, there is also. They go to see not the show number 2 Corinthians chapter 2. Same way who pains Munika. Anyway, God, 1 Corinthians chapter 14. You don't go to our name about one who you speak directly to your father. Those are the shit what you find and the devil knows. Good, when you talk in tongues, you're not talking to him. He's confused. Sasa azimeni basale itidabira mcheshi ndimi dochi a gift yemu ya mcheshi it's give the waste and only in 1 Corinthians chapter 12. Hallelujah. When you yearn for him you open soka kuhuta unafuata kwa somo chachi azikuna matokada I need to control mama naniba phone mayobo ne you wasting time. Urutola na baba dad. Ukadai is gonna president to you. If there's a problem, Mukadai is gonna president. Do you have time to put that phone? Could the president? Very sorry. Can I take this one? Asimali manjoro mangwana baba. You want this over? You can. I mean, go. Mangwa. Abana fukuita. Talk to your date. I don't know whom I'm speaking to. Shimba kutaba. It is a profit for this way. But I got an environment that has unique to show. You know what when I go church, you carry yourself, no Bible, no what. 20 years. 20 years, 30 years. For what? This word must make profit in my life. Let this word make the profits. Till they've made it. Isusu kungora mpaka wani. Isusu heri. Wakude wa muhazo. Wakambo sakura. Have you read that verse over and over again? Joshua chapter 1 verse 8. Study. Meditate. That meditation is to repeat again and again. Yeah. Situation in po doctor but magadi Jehovah. Mfuzi wangu hadicha Mama Zama Parata Unoshaiwa, you are not destined for that blood of the devil. In the name of Jesus. Karabaya Katusha. Karavana Marwana Unesa. Kodatina Manano Etarobe. Hatina Manano Etasatania Fare. Hazikuni. What are you singing about that situation? Apply the word, really profits. Ukateka $2, ukateka $3. Dollar is the profit. I'm here to present profit to you. Service number 2. We give you all the glory. We worship you. Hallelujah. You are worthy to be praised. I anoint those fingers. We give you all the glory. What are we worship you? You are worthy. Father, we give you all. Hallelujah.
taiwana yana mabasa ari kupiwa vanhu nguva dzino mabasa ari kupiwa vanhu receive by faith. Taiwana Yagana Taiwana Amba Oh Kideru You are seated at the right hand of the Father. You are holy. You are holy. Yes, ma'am. Who is you? Come here, man. Come here. Come. Just come. You are holy. You are holy. You are holy. I want to pray your name. Just like to the right hand of the Father. Just in there. Just in there. Right? And I want to pray your family. God is doing something new. I don't know, but I'm hearing in the spirit God is doing something new. Just look at Jesus. The power is coming upon you now. Raise your hands. Take all the glory, Jesus. Whatever you're going to do, Father, we allow you. Take all the glory, Jesus. Let your oil fall on them, Jesus. Yes. Yes, yes, yes. Take all the glory, Jesus. There's something being done by Jesus. We no longer just do the same. There's something. There's a shift. There's a turning point right now. There's a turning point. There's a turning point. God is doing great things. God is doing great things. You are never the same again. I feel the power now. It's coming upon you. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive, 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 receive now. Take it, take it, take it, take it. So upon you now, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It's upon you now. It's upon you now. Fill it up, Jesus. Fill it up, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God is so faithful. Last week I did not tell you, and I was reminded to tell you face service. God is shifting your type of business. God is shifting. How, I don't know, but God is